iyemi makaregedza Captain Britain vachipinda muvhiki yepiri vachiimba, muchazozviona kuti zviri kutaurwa nemukomana uyu hakusi kuimba bako. Mukaapuruvha, mukawirirana senyika yese kuti Captain Britain muimbi, mukamufollowa. Icho chamakawana pana Captain Britain mukavada ichocho ndo chimwe chete chakangoonekwa paZanu-PF nemasupporters ayo, ndo chavanoidirawo ZANU-PF. Saka haikuna kunyepera ZANU-PF muchiti inoba ma-elections. Imani chichikomana icho mochida ichi muchinyatsoziya zvenyu. Hapana. Asi kuri kuchisapota edo chakatekwa nemakeni muri kumira nacho. Saka iregei itonge Zanu. Inotodiwawo semadira amunongoita chikomana icho chichi. Bora beri. Ngoma ndiyo. Kusvika tese tawirirana kuti chikomana ichi asi muimbi.